tanga tukuita zvichadonha tiri kwaMutare taishandira paflyover kubva paflyover kusvika pagreen market ndopataikachika vanhu vaya vanenge vachiuya kunotenga building material. Saka takazoti tanda kunyanya kuzivikanwa muMutare vharete tiende kuBheshi navo. Zvaiwana Ngwarati gona anagona wakewo mbavha dzechadonha dzobatwa mushure mekunge dzada kubira mumwe murume anga aine pfuti. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Varume vaviri vanoti Chandagwinyira Matisina naItai Manyoka vobatwa kuBheshnav Bridge mushure mekuzama kurova chadonha mumwe murume anga aine pfuti uyo azovabata. Vaviri ava vanoti vaimboshandira kwaMutare uko vairova chadonha paflyover vachigarira vanhu vanenge vauya kuzotenga building material. Vaviri ava vakazobatwa ivo paBheshnav Bridge apo vaizama kurova mumwe murume chadonha vachimuti vanhonga $1,000, asi gava rakazodambura musungo apo varume ava vaudza murume uya kuti ngatinamatei tisati tasheyana mari. Vava kuda kurwisa murume uya vakabva vaburitsirwa pfuti ndokubatwa kwavakaitwa. Ladies and gentlemen, ndoda muone video revarume ava vachitsanangura mubatirwo wavakaitwa nemubiro wavaiita vanhu. Kana mapedza kuona video ndoda tisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro pevarume avo vanoita chadonha vanhu mutauni vachivati tanhonga mari kana kuti pane vanhu vari kudiwa vebasa. Chandagwinyira Matisina ndetwaitai Manyoka tanga tukuita zvichadonha tiri kwaMutare taishandira paflyover kubva paflyover kusvika pagreen market ndopataikachika vanhu vaya vanenge vachiuya kunotenga building material. Saka takazoti tanda kunyanya kuzivikanwa muMutare vharete tiende kuBheshi navo, Bheshi apa ndopanga taakushandira. Saka pane murume atakadonhedzera mari yanga iri 1,000. Paakaona mari ndakati Mudhara mari yakawandisa hande tiita sei tinoshiyana, takaona mari tiri kamwe chete. Ndopatakadzika kumapiripiri. Takati Mudhara oneka taita mhanza yakadai zvikashoma kuwanika zvinhu zvakafanana neizvi. Saka iripo ndekuti tiita sei titange tanamata kudaro imimi kana mune imwe mari muisa pasaidi nemafoni enyu. Ndozvatakabva taitawo. Panga takuna mapana nekuti musitara baba akabva ada kurwa mbama nemuchinda naItai Manyoka vantenga mbama iyayo ndopakabva tobuditsa futi Mudhara weye. Saka pakaoma ndongoti vanhu vese vari kuita muraramiro wanga tiri kuita dai masiyana nazvo because makesisi akubuda akati wandei. Mune imwe nyaya, pane nyaya yaitika muzuva ranhasi muguta reHarare apo mashopu anga achitsva muna Cameroon kudowntown uko vanhu vanga vachiluta ivo vachitora magroceries evanhu mumashops nekuda kwekuti mashops acho anga ava kubvira. Asi profesi yemoto uyu yakambotaurwa iyo naProfeti Obeiti Chafa mukaNairi nemusi wa9 March 2025 vakanyora ivo kuti huge fire disaster in the Harare CBD just near downtown road Tumbare. Ndo profesi yakaitwa iyo naProfeti Obeiti Chafa mukaNairi nemusi wa9 March 2025. So muzuva ranhasi vabva vaidzokororazve vachiita riko kuti ndakambozvitaura izvi pavaposta ivo paFacebook page pavo vanyora ivo kuti Melontic Oras saw this, if it's not accurate to you hauchadzoreke. So profeti apa vangotaura kuti izvi ndakambozvitaura asi kana iwewe uchiti hazvisirizvo chaizvo aiwa iwewe hauchadzoreke. Ladies and gentlemen, ndichaplaya video remoto wanga uchibvira ivo muna Cameroon kudowntown ukoko. Moona video iri asi mapedza kuona ngatisangane zvakare mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya dzakadai idzi. Izvezvi pana Cameroon izvezvi kumatakshop uko vanhu vakutongotora zvinhu mashopu because pari kutobvira singaiti vanhu vakutongoluta vane vanhu vari kulutawo. Pakashata ndati pakashata.